Panguva ino pakuda mashoko kunzi Vice President Sadc Chiwenga vari panguva yakaoma. Tinoona kuti panapa he is suffering aiwa pamusoro pekuita tsitsi aiwa dzekurwira someone on his life which was in danger. But panguva ino takuona the person whom he saved now is now against him. So havana mashoko ari kuda panapa anyorwa nevanhu vatari mashoko onyatsokuona kuti aiwa this game is called a dirty game. Not about subscribe or like or turn the bell icon. Timina BBC Zimbabwe vanobuda vachiposta janakosato Chiwenga muri kuona uyu wabuda nyora chiti talking point. He sacrificed his life protecting ED when Mugabe was after him. When ED was poisoned, he also played a big role to make sure ED's life was saved. Before resigning, Mugabe told him, instead of allowing ED to take over, he should take over the office of the president, but he refused and supported ED to become the president. Today, ED's friends in ZANU-PF are calling him names, someone who can't pronounce L, unelectable, and ED is quite as if it's normal. Does the man deserve all this? Let's talk. Domashkwaruya panapa arutogona zvenzi aiwa unofunga kuti General Chiwenga unodeserve this here. Noda kuti aiwa he was by ED's side vaifesa machallenges panguva yana Mugabe aiwa vaimazoda mnangagwa vachishukurudza zvakanyanyisa vanyatso kufesa the fate vanyatso kufesa zvinhu zvakashata zvaikonzereswa naRobert Gabriel Mugabe. Tinoona kuti kunyange RG Mugabe sezveutaurwa panapa neBBC zvinzi anga atomboti aiwa Chiwenga atake over, but Chiwenga anoti no, I wasn't the vice president, uyu ndanga vice president ngaatake him over. But panguva ino itoona kuti aiwa vipi Chiwenga tikuona masupporters aiwa the ruling party ZANU-PF vamwe vanomutumidza mazita, vamwe vachimimika, vamwe vachimushoreredza, but tinoona kuti mutungamiri wenyika anoramba akanyarara, vanhu vachibvunza chiti aiwa do you think kuti general deserve all this? Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Vabvina comment section medu kudze mafunguro enyu, so subscribe or like, to turn the bell icon.